uri kuiteni kapani kako apa? Ndakuzona sinobika muriwo. Anditomboda mafanizi wayo andika. Anditomboda zvonetsana siyana nemapoto angu. Iwe unobika sadza ndobika muriwo mosha. Okay, unoda kubika stereki kana uzoti watenga tusayo andika. Unyatsoziva kuti pane madomasi, pane tumaspice, pane tumapepa ndipo unenge uchida kubika stereki kuti zviite sekuti iwe unobika zvinonaka stereki. Kana pasina madomasi kana onyeni andikuona uchibika iwewe. Ndinobika nasi unondibvunza kuti ndizobika kikina ndizvonetsa newe. Siya ndingobika inini mazoese ndindobika wani. Zvosira pani yangu. Iwe tungobika sadza zviri kunetsa chipapa chii? Iwe unongobika sadza ndobika muriwo. Saka zvikuda kundijairira ini. Sada kundijai. Kuira. Iwewe siya pani yangu. Unonditarisa. Kuko kandirotunetsa kukumira pani kuko vani.